So few weeks ago, pane video rakanetsa pasocial media whereby maSouth Africans protesta pazvikoro vachicomplaina kuti maforeigners atipedzera nzvimbo nenyaya yekuti vana vemaforeigners vakunzi vawandisa muzvikoro zvakukonzera kuti vamwe vana vemaSouth Africans vashaye nzvimbo muzvikoro stuff like that. And pandatarisa macomments evidhio iroro, pane kadebate kakaitwa mbijana nemaZimbabweans whereby vamwe vaiargue vachiti aiwa zviri nani kudzokera kumusha tinotamba nhamo tiri kumusha kwedu nenyaya yekuti kuSouth Africa kwacho kuna kusina peace and security and stuff like that. Whereas vamwe vaiargue vachiti aiwa tikaenda kuZimbabwe kwacho tinonoitei, because the reason yakaita kuti tize muZimbabwe macho in the first place inyaya yekutisa nhamo, inyaya yekuti takanga tisina mabasa and stuff like that. So ndesika takamove to other countries in search of greener pastures and stuff like that. And tichitarisa maviewpoints points evanhu vese ivavo vese vari right in their own right. Why? Because avo vaiargue vachiti aiwa ngatidzokerei kuZimbabwe vanga vari right in the sense yekuti vaita like from the perspective of peace and security, in the sense yekuti kuSouth kwacho hakusina peace, hakusina security, nechikonzero chekuti maviolations akuitika aya mamwe acho anozokonzera kuti maforeigners vaurayiwe nekukwadzwa and stuff like that. So ndoinge iriwo point yavo vachiti aiwa instead yekuti tihadhire tiri muSouth even though mabasa aripo, why not go back to Zimbabwe kwatiri tine freedom and kwatiri tisina like maprotest anenge achiitika and stuff like that. Nenyaya yekuti kuSouth kwacho kana zhowezhowe ikatanga vamwe vanhu vanenge vari in danger of being killed and stuff like that. But at the same time avowo vaiti aiwa ngatingohadhira tiri muno muSouth macho even though kuchiitika maprotest vanga variwo right in their own way. Why? Because vaitarisawo from the perspective like kuti mhuri dzavo kana vakasvika kuZimbabwe vanodziraramisa sei, nenyaya yekuti kuno kuZimbabwe kwacho havana zvekuita stuff like that. So this debate yakaramba ichiita going and going and going and takashaya kunatsoziva kuti which decision to take. But chandakazongoona hangu pastori yese ndechekuti zvakudhipenda nemapractice emunhu kuti iwewo pache zvako unopractice chii. Like for example kana uchipractice peace and security zvinenge zviri wise kudzoka kuZimbabwe kune much freedom compared to South, nenyaya yekuti kuSouth kwacho nemaprotest adai kuitika aya panogona zoita zhowezhowe vanotanga kutadza kugara zvakanaka, dzimba dzichipiswa and stuff like that. So kana uri munhu anovhalua peace and security zvinenge zvanani kudzoka kuZimbabwe wotamba nhamo uri kunyika kwako. But at the same time kana uri munhu anovhalua like economic well-being yako nemhuri yako, unogona kuramba uri kuSouth, because kuno kwacho tikada kutarisa like most people ari kuchema chema kuti hakuna mabasa, kuno kwacho mari kunetsa kungwavha ngwavha and stuff like that. So kana uri munhu anovhalua like your economic status and stuff like that, of course zvinenge zviri wise kugara kuSouth, because kuSouth mabasa anombobatika batika, munhu azoshaya mari yekuzodya nekuraramisa mhuri and stuff like that. So ndo maonero angu andoitawo this issue, but I don't know. Let me know in the comment section below mafungiro enyu regarding this issue, so that we can all share value and wisdom and stuff like that. But tsingapedzi nguva. Thank you for watching. Tolinga pa next video.